nyaya ndeyekuti nodzokorora. Nyaya ndeyekuiga mitumbi yakawanda kumunda kwako uchisiya nzvimbo yakasarudzwa kuigirwa wafi. Uya nemboo dzako chitupa nemari yedare. Tarazvo ndishe wenyu achitaura kuna Richard Gondo. Taura idinzwe nyati. Kaya chame. Awa mureba Gondo iyi yakaitwa dambudziko. Isono rakapera iro randakazofunira iro. Raitwa dambudziko. Wakarara waine mutumbo wavo. Havana kunza mhere asi togara muvillage muchete. Iyo mhere yakatozouya newanji wangu. Aenda kuna sabhuku wavo kunobvunza kuti ko ishe inga hasi kuziziwa vanhu. Zvikanzi takati kuziziwa tatagadzirisa. Newanji ndokuti ndiri kutonzwa zvekuti vanhu vatenda kumakuva kunochena. Ishe havasi kuziziwa. Sabhuku wati ndokuramba zvekuti inini wangoenda ina havana kunditaura. So ndopandakazovadedza. Ndikatumai wanoenda kunowadedza wauye pano ndiwaone mhiri kwaGondo yacho titaure. Ndobva wakauya asi wakauya vaine vamwe nekuti pakanotaurwa shoko iri paiva pahamiri pakapachitoche. Saka vamwe munoziva panenge paine vanhu wakati wandei panotaurwa zvino nezvino. Vamwe wakati ndizvenandizvo wada kudya ishe wada kudya. So zvakaro manje wazouya pandakati wabvunza vamwe waidera wachiti zvinati basa rese regerai vati waite izvozvezvo. Ndikati aiwa inini ndiri kutaura mutemo wandakapiwa naMangu wangu uye uri mudunhu mangu. So mutemo wandakapiwa naMangu ndewekuti kana vanhu vachinge vapfurikidza mumwero waita zvavanoda sezvamaita izvi. Mangu wangu vanoda mombe, inini ishe ndinoda mbudzi, sabhuku wangu vanoda jongwe. Munozvikwanisa here? Ndopandakapindurwa navari vaGondo vari papa vati makasununguka kuti mufonera chi mufonere mamuri. Kana mamufonera kana wati vanoda kubhadhara. Kana mati kana wakati mombe 3 ndizoenda kunanga ndokurakidzwa izvozvo. Asi ndizobva ndaenderera mberi ndichiita izvozvo. So inini ndakati manje kana aya mapinduro akadaro ina haachakwanisi. Inini ndakutombochidza kune vakuru kuna Mangu. Zvawandeze kuataura ndozvanichakutaurirana kuti muite. Hapana chanichada kwamuri. Nepamusoro pekuti muri kunitaura kuti munoenderera mberi. Nekuti vaitoti kana zvisvinge zvazoitika tabhadhara musina kutipa mvumo zvinoreva kuti munofanira kuchera. Vamwe vandakanisa ikoko kuti wabvisa ikoko. So zvinhu zvakandibata nekuti vamwe vaitsigira wepavileji waitawo futi naiwo wane mvumo dzekuita izvozvo kumamita kwavo. Wachitotaura mumwe wachitaura ndakaisa baba wangu, mumwe wachitaura ndakaisa mai wangu. Saka inini ndo zvandichaenderera mberi ndichiita. Saka ndakaiona kuti nyaya iyi ndakaiita liberal kusataura ichazondinetsa pamberi apo pamusoro pekuti vamwe vachazotevedzerawo izvo. Saka maona yauya pamuri Mangu kuti muchipatsanura kana muchipa mvumo mopamuri. Une makuva mangani kumuna? Mangani makuva? Ishe ine handazokwanisa kuenda kuone kuti ndakanga ndatotsamwa Mangu. Ndakanga ndazvigera ndakati kana mapedza kuviga munozoya kumba kwangu totaura ndofonera Mangu ndozwa kuti Mangu vanoti chii iwo havana kuda. Saka muri kuona ndakazokufonera ndizoti ine handichaikwanisa. Izvo zviri kutaurwa izvo Gondo unozviziva isusu tsika dzedu dzechiungwe hativigiri munhu payadhi. Asi kune munhu anoda kuti awige payadhi anotoenda kuna ishe futi haakwanisi kubhadharisa. Inotobhadhariswa naMambo
panotobviswa mombe kuti tiri kukumbirawo kuti tivigire munhu wedu payadhi. Kune vanenge vachida kuvigira payadhi obhadhara mombe oita, nekuti itsika yatakaziva yatinoziva isu mumaongwe kuti ndiye tisingadaro inhau yekuti minda ndeyekurima. Tinoisa isu maheroes eka yedu evanhu vese vatinoigira totsvaga nzvimbo imwe chete, so that minda iyi umwe munhu anouyo achida kurima, iwewe kana kuti wadzokera kumusha kwako, kana kuti wafa, minda iyi yosenzeswa pakurima. Saka ndo nhau iri kuuya naishe kuti tsika dzedu. Unobva kupi? Kunyamsosa kumusha kwako kwakafa kugira kuri kwamaparo inga mungu izvo zvozitora kuti zvakaitika pamusoro yechangamiro. Kuuya kwatakaita kubva kwamaparura tichiuya kumasatuna, baba vakati gara nesu wana sekuwana takabva kwamaparura, achiti vana angu munoziva tsika dzedu kuti isusu tinoigwawo, achiti mupururu takasiya chidziro chedu, iye nezvichiome takasiya chidziro chedu, kwamaparura takasiya chidziro chedu. Saka kunozve tinofanira kuva timataurirwa takaitwa navakuru. Saka baba vakati endei tindotarise nzvimbo yekuti tizochengeta munda kwawo. Taenda ndakati baba musikona kumunda kwenyu kwanyakaita kure nevillage, madii tatsvaga munda mangu padhuze zvirikutaura zvekuma age 2 takauya ndobva taona nzvimbo yemunda mangu. Baba vakazoenda kwaishe Chitsike vachiri ishe Kristu vaitomo, vakandotaura chichemo chavo, vakawirirana kuti ita izvozvo. Saka tagara kubva ipapo, takagara kuzoti 1995 ndokabva ndoshaika baba, zvichienderera mberi wana mama wana mukoma vane mwina kusanganisira nemuroora azoshaika uyo ari wechi6. Saka ndisina imwe pfungwa yekuti pane mhosva yendiri kukanganisa, nekuti zvino zvenda kugara zvirizvo zviringoitwa mumhuri yedu. Saka pari panhamo saizvozvo nevanji vanyata ndikendina zvichirongwa kuti tiende kumakuru, vakatondibvunza nyaya yemhere yavari kutaura yekusuma. Pakauya vanatezvara mumanheru, vakauya kumapasi 12, takabva tatopinzwa mumba, vakatanga kugadzwa magari naanatezvara kusvikira pakuzoti village yaakutoti zuva rabuda tirikutoti tisati takundochera toita sei. Ndakatodaidzwa mumatare maanatezvara kugobuda, ndikati anyati ndiri kuzviita takabatwa pauro naanatezvara, ndakanatopisa $5 yachiyungu matatoa yekusuma. Pakarepo vanhu vachibva vati kana zvadaro ende nevanji wavo vakatondidaidza gondouya pano ndokanaenda makuenda kumakuva kaizvo. Ndikati chamunotariswa tezvarapo kwatokuisa mwana wavo zvanzi alright, ini ndichamunotorawo ishe tiuye tiitewo mabatiro akamunyanya wangu. Havana kukwanisa kunditaurira kuti ndimbomira kuenda kutorechi. Saka abva vakazodzoka naishe, vakadzoka vanhu vatatu makuru. Ini ndobva ndafonera vanzouya kundu ndobva ndadzoka. Ndipo takati svika kuchitaurira newavo. Zvadaro kwakauya munhu akabva kumakuru akati pamusoro isawo ndauya kuti vanhu vaamira kucherawo kune soko rasvika kunzi hakusi kuchererwa baba, tofushira here vanhu kutanga kwainguva ita kana kutonga. Ndikati nyati zviri kutaura zvinanzi mungafushira here chera here. Nguva iyoyo yachingwa ndatofonera futi naari kumakuru ari mupurisa wavo.
Wanhu vamira kuno toita sei? Ndakati handichera saka ini kugara kwese ndaitofunga kuti nyaya yakatopera yakazoshamisa raSamuel rauya pamusoro pezvozvo tichikutaura nyaya iyoyo. Ndina mukoma wanova baba wakabvunza kuna Vanyati kuti zvomuri kutongana nemunin'ina wangu ini ndiripo baba zvirikufamba vakanyararidzwa nyararai watonyarara mukoma saka ndo mafambiro akaita ndikunasa kunge pepasina nyaya yakanyanya kushata nekuti vanga muchitaurana naishe but pane pataurwa naishe panzi inini makazoti kana zvandaita izvi zvichida kuti ndibhadhare ndogona kutinda mombe 3 chero ndichizongoenderera mberi ndichiita zvandaita izvi. Icho kwadere kuti makataura mashoko iwayo kuna ishe. Plus kwane makuwa mangani? Kwane makuwa 6. Ipapo handina kupataura saizvozvo. Zvakaitika pange zvekuti munhu akandifonera kuti uri kudiwa kuno ndiye ndakandotora panhamo ndichiuya pakainaishe. Saka munhu akandifonera ndiye akataura naishe. Ndauya nemunhu vachibva totanga kudhiskaza nyaya yavo. Ini ndakatonyarara. Vadare vekanga varipo vachichema-chema vakanganisa varegerere ava vachiti hazviiti kuti ndiregerere ngekuti kuno mumwe ishe akambozviita akazobhadhariswa mombe iye ishe akazotopa kuna mambo makuru nenyaya yekuti aregerera nyaya. Saka ndombokwanisa kuti ndingaitseketedza ndatofonera mambo. Ini ndakazotodaira ndofunga neri 1 hour ndiona ndakudiwa futi kunamo nyaya yacho irikungofamba hanzi ndizvozvo zvotataura izvo. Mambo nyaya iri papa haina kumira zvakanaka kubva mukutanga nekuti chavari kuita wakaita chijairira chawakaita chakaitwa nababa wavo kana kuti nani kuenda kunyaya anga ari kwarishe kundokumbira vakakumbira ipapo. Asi zvinodiwa kuti zviitwe hapana chakaitwa kana chimwe. Vakaenda kungotaura bedzi. Mutemo wemuno mumaungwe munhu haavigwi yadhi mako kana kuti kumba zvinoitwa nekubwera. Izvi ndiraamudambudziko kubwera nokuti wari kubwera kwacho wakatotiza wakutiza isiya makuwa iwo aya aripo payadhi pamusiwo. Saka isusu kuno tine tsika dzedu dzekutoti munhu tose tinokwana uko kune vamwe. Munhu uchida kukumbira kuti muingire pamba hazvina kushata unge watoenda kuna mambo. Ishe wanokuzvidza kuna mambo kuti pamutumbi panonga pachitobuda ng'ombe. Dai paine yakangobviswa pakutanga apa mambo wanonga wakutokuregerera kuti auraiti izvi zvakudai tu amuna kusuma mhere. Munhu achishaya chinodzi mhere musati matochema pamba penyu munotanga kuenda kurusuma kuna sabhugwe woenda kuna Ishe. Saka munotozoita madiro munhu wakuenda kumakuwa ndopa munotanga kusuma Ishe. Ndioni itori mhosva dzatova mhosva dzatoramba dzichipfuurira mberi. Hakuna mutemo wakadaro pachimaungwe chedu unonga uri kuzvidzidza mambo. Katanga miri yeyo yawawa yakada kuti kanganisikei kana kuti trick inyowani. Awa zvataurwa naishe Tsanzaguru kuti nyaya yekuiga zvekumakuwa kana tiri kuda kuita inonzi relocate inototaurwa namambo. Mambo ndiye anotozvipasisa. But awa manje yekukumbira chidzero chekuti mhuri yavo yese isoenda papi ipapo apa kuta kuti patone nemhuri dzavo 6 dzaipopa. Saka chandinoda kuti chidzero chacho munhu kuti abve kune mamwe makuwa
aite chidzere chake ega chemhuri yake ega zvinomboitwa sei kana kare kacho upada kuti tizive mukumbira chidzere chake nemhuri yake ndikuona kuti ava vari kutonzvenga kana zvakaenda kuna kalisto chitsike iringari ishe ipapo zvakataura nahapana nechokwadi nazvo chekuti waite chidzere chawega momusi hapana chakambobviswa kana kukumbira kuti kutaura ishe wotaura kuti itai hapana anogona kupa umbo wewo Nisemwone rangu pana uya baba wangu ao andaiona sokutwaifanwa kuti wasitadze kuremekedza ishe avo pane izvo vanga vari kutsanangudza vachivabvunza. Izwi rambobvunzwa na ishe wangu avo, izwi riri pachena iro aramba havo rekuti ichokwadi here kuti makapikisana neava vari kutsanangudza bhati hatina zvandakambotaura. Ava pfungwa dzavo vaitora sekuti isisu ishe vakanga varipo ndiwo wakatipa ndima yechidzere yekuti tise vanhu. Asi manje havana kubatwa nemufungo wekuziva kuti ava ishe ava panguva yaishe ava zvinhu zviri kuchinja. Kana wakanga wakambopiwa mukana wokuti munoisa henyu vanhu apa, mutemo uri kuchinja, zvino zviri kunzi vanhu ngavasaiswe pasapurika yako yeuri kuda, asi munhu ngaende kune vamwe. Saka mfungwa iye yekuti takasopiwa ndiyo yanga yekushanda iri pamufungo wavo apa. Saka izvo takasopiwa iwewe ishe wakamuti kuti tare chimwe chinhu. Isisi zvotakasoudzwa kare ndizvo tiri kushanda nazvo. Waibva wabvisa futi mufungo wokuziva kuti ishe aripo anotosumwa munhu asati vanhu vasati varidza mhere mumba mavauya nebhokisi ishe anotoudzwa kunzi panapa pafirwa. Zvese respect yange yakatama pakati pavo. Saka ndiyo respect yakagadziswa pakati peava kuti vazive kuti ava ndiishe wavo ava. Vanofanira kufamba sei navo kana kuri kunzi matambudziko aitika mitemo nezve zvaramba vanga vachisangana naishe ava because havasi kuita zvinhu zvavoba. Ishe ava vari kushanda iziso ramambo zvavachatsanambudzirwa ndimambo vanenge vavataurira. Ndiwo mazwi angu bedzi. zvacho zvataurwa zvingange sendikudzwa asi pandikuda kunyanya kutsimbirira ndepekuti changamire kuti munhu aite chidzire chake musiri make anenge ambori chii mumambo and what's special on him kuti aite chidzire chake yega. Ndikuona sekuti vari kutaura nyaya isiriyo isingararamiri muno mamakore. Zvakare vari kuti ivo vakazoita zvekuzotora mari mumwe kuti mushumo wadobvunza wakutoenda kumakurizva vakuenda kumakuva vanhu zvinonyatsoratidza kushora kuti havasi kugutsikana kuti vari kugara mudunhu rinotongwa nashe. Pamuri kutaura apo pakanaka chaizvo, asi inini paizwi rekuti kushora papandiko ngekuti sekureva wavo ndaita kuti kusvika vakaita vana tezvara kumapasti 12 dzemanhepe takava tatanga kugadzira matare because ndo vakabva vauya nemwana wavo kubva kwadari tiri kumusha. Takatoita zvekutodaidzwa imomo newo village yavo kuti zuva rabuda tinozondoshanda nguva iyo. Nguva yandakabuda mumba imomo muchiuya pane vanhu panze ndo nguva yandakasangana nezvese zvekubvunzwa nziko musumo ndichibva ndatoti tetinozvigadzirisa semunhu akasvika pandepo ndatotora mari kupandapa dai pasina kushora. Mfunga zviziva kwangu inini tinotanga mutumbu usati watouya kushuma sabu kuendesa kuna ishe mutumbu usati wauya zvakunzi mutumbu wazouya izvo haapa choiwani. Baba ava waikudza ishe upenyu wari dai pari zvinezvo wakutotanga manje tikona watotanga kuziva kuti awa ndiishe wawo waigerwa izvo vari kuita zvekare wapinda munjima yekuti pari zvinezvi waita izvo uri kufamba nenjima yakanaka yona nyaya ingango
kutaura kwavari kuita zviri kuratidza kuti wanga waine chokwadi chekuti nyaya yekuigira vanhu kwavari kuigira vari right. Wanga wasina chekupokana nacho zvokutoti wanga wachitoti iwewe ishewo uri kunditaurira izvi uri kunditaurira nyaya yakapera kare. Pambotaurwa ipo paya pandambobvunza paya kuti makataura here kuti kana ndikange ndabatwa kunzi ndiri kukanganisa ndinobvisa mombe 3 mudanga mangu, ndinotina mombe 3 mudanga mangu ndichinobhadhara. Manga mine chokwadi chekuti zvamuri kuita zvakanaka, asi Ishe ngatokutaurirai kuti patori nenyaya iripo. Saka nyaya iyoyo yamakataurirwa naIshe kunzi ndo iripo, ndo itoripo baba nhasi, zvokuti mombe munotodzitina kuti mubvumidzwe kunzi muzoite zvamakaita izvo, ndo zvitoripo. Asi kwemuri manga muchiti hapana nyaya, awa manga muchiti havazivi nekuti ini ndakapedzerana namambo naIshe ngaripo. Zvino uyu ndiye Ishe wenyu akatoda kukutaurirai, imi mukamuchalenja kuti zvokutaurai zvanditerere, ndichatobvisa mombe kana zvaenderera mberi. Zvinondokuenda mberi kwaitika ipapo ndinopokana napo. Saka Ishe vanonyika kutonga nawo kwavakaita nevanhu, inini handina kumbonge ndakadaira ndisina kumbonzi kuti ndiyo tiri kutonga. Vanhu vakangodhisikadza nyaya yavo vakatotonga, asi tsimbiriro yavo vakange vachiti hapana izvo ndinokwanisa kuitamba kuti ndisataurire mambo, nokuti kune mumwe mambo akatombozobhadhara dzake munhu nyaya iyo agare dai. Saka ipapo ndipo ndakazoti varume onai ndiri kudiwa kuno vamwe kuti zvakamira zvakadai tingaite sei. Hapana zvekuita apa vange vatiti kutenderera henyu mberi nekuchena, dai vange vatiti fushira henyu toisa kuno vamwe vangamichera henyu murugumira panzira. Kana ari mamiriro yakaita tingaite sei, kuita sei. Zvavari kutaura kaiwa kuti kunoda monge pachanganoda mbuzi. Ndaigona here kuti nditi hazviiti izvo aizoita kwese kwakakuita. Saka wakataura ichi kuti hazviitwi. Vakataura ipapo vachitaura kudaro vakati hazvikwanisi kuregerereka. Tikati zvine zvokwanzi kwamira kucherwa tofushira retende kwamunoda zvakachera changamiro yeyo nyaya kuti pachidzero chavo ipapa patone makuwa 6 kuti chato chemhuri tanda zvake chekuti kwaishe tsike kwamakati makaenda kunozuva makabvisei kuti mupiwe chidzero ichocho. Baba vakaenda kundosimuka chitsika ndizvo zvanguti vakabviswa bano remari kana kuti vakatuma sei. Ndinge ndichitori mukomana nguva iyoyo, asi kuziva kuti vakaenda. Asi mabonzo akumutaura izvo zvidzerezvo nezvinhu zvekumakuwa izvi nezvekuitira vanhu pamba kana zvikataurwa Ishe zvinofanira kuzogumira pana mambo kunokazvina kusvika kutaura zinzwa kuti mune chidzero chenyu, nekuti zvikamba zvakadai umwe neumwe aurira chidzero chake. Vanhu ngavazizive mucommunity kuti muchidzero chenyu kuti muchiwane makapfuura nenzira dzakati nenzira yakati mukabvisa zvakati, waziva kuti zvinotokumbirwa nemubayiro unotobviswa ipapo kuti tiri kubvisa zvakati. ndakabvunza Ishe kanembirira kuti sezvo muine makuwa 6 apa, pamakuwa 6 apa pane guwa rakaigwa muripo here, zvaiitwa sei? Waikusumai here vanhu ava? Kwete, hapana rakaigwa ndiripo. Nepamusoro pekuti chirevo ichi chakadzikwa namambo kuno kumadzishe avo Yesu vachititaurira zvaakuitwa. Vandobvunza ngekuti makanga maapo here saIshe? Kwete, ndakandisati ndapo saIshe. Kana kuti muzive kuti waisuma here kana kuti wasikasumi? Kwete, wakatowana. Ndosaka ndiri kuti ndazoiudza iyi kuno kuti ibva yanyatsotumburwa. Zvepamusoro pekuti vanhu vakadera muromo iyoyo pari kutaurwa nyaya iyi ndiri kubvunza, wakatowana wachitoti isu tine kodo, umwe achiti isu tine kodo. Saka ndakati inofanira kusvika pamberi pamambo wobva wanyatsotimaketa vachiziva kuti ndo dambudziko ratichasangana navo. So wachibva waziva kuti ndakandiri kutoda kukumbirawo ivo vabvudawo
kuti tinoda kuti kana zvatinenge tataura zvitaurike saizvozvo ndokuti nyaya inyatsovhurike. Awa wakandiudza wachiti makasununguka iyemi, ndazwa kuchitaura kuti muda kufonera Mangu. Makasununguka kuti munofonera mambo wenyu, kana mamufonera kana zvawanenge wataura izvi zvekuti vanobvisa upenyu hataona kuti vavanobvisa. Wakati kana zvawanenge wataura kana wakati nhatu ndinokupai, asi ndinozoramba ndichienderera. Ndopandakati aiwa kana zvakadaro inini handichakwanisi kuenderera mberi nekutaura. Tangomirira kuti kana mimi muri wanofunga mandiona ndataura nyaya iyi chichemo changu mataura makati wara kuti uno ina handikwanisi kuivhaisa chiitai nekuti zvatoitwa, asi inini ndichaudzawo Mangu wangu. So ndo chimiro chiripo, havatozonditeerazve kuuya kuzotaura nyaya yedu iya wakabva wangonyarara. Saka ini ndakazongoti ndakungoisose zvazviri zvakakwanira kuna Mangu. pamusoro kuti avasati vapaniki panatondera ingari pa asitondere wasitaura nyaya tondera wanotaura nyaya yakamini Kristu ndiwakabva wangobata ipoke uyo akazoita sara pawana ipapo kuti angangozire zvimwe wakandipa tsamba iva chetondera chidziko vacho kuti ndondovapa vachinzwa izvendaro Ishe tichitsike mpururu chenambuya tsamba yakanyorwa musi wa 29 mwedzi wapera November gore rineri. Wagondo wana baba wavo wakauya wachindikumbira kuti tiri kudawo pekuisa wanhu wedu. Vakatenderana nababa munini wangu Wakalisto Chitsike wachiri kutonga wasati wafa, wachiri kutonga wasati wafa, ichiri kunzi nyama izi iye zvino yakunzi Nyamusosa. 1982 ndopa ndinozviziva kuti ndopa zvakaitika. Ndini Chitsike wanyaradza yeyo changamire ndiri kuona kwangu changamire ndikuona kutoti iwanawo yatro graveyard yawo isiri kune graveyard yawamwana kana patone makore 6 inini ndwataura yokuti kana zvikane mombe 3 ndototoramba tichiendera mberi pandido zvange pekuti kutoramba wachiendera mberi wakatononoka wakatoita neyokutanga vanofanira kubvisei kuti wape mvumo yekuti yagraveyard yenyu mega imimiwe kwagondo. Changamire ndikuona dambudziko rino rinenge richidzoka kumadzisheni zvakati. Ishe wanyora tsamba iyi dai vachiteedza tsika dzechiungwe havaigona kutonyora tsamba iyi. Wanga uri kuenda kuti wakanyora tsamba iyi zvinidza kutorwisana nechiungwe nekuti iye ari ishe pake zvake haana simba rekupa munhu mvumo yekuiga pasiri pakasarudzwa nemusha wese segraveyard. Saka ishe wawavo zvichiva kuti wakutorasika chiungwe chacho kana watonyora tsamba iyi usapota zvakaita zvienderere mberi. Kana changamire neniwo ndiripa ishe wanyora tsamba iyi mukoma wangu wandakaudzana nawo kudare baba wachitora nzvimbo iyi wachiti vari kutoka ini ndiripo. Zvino enhasi zvawakanga wachiuvingwa nemunhu ataura kuti ndamuisa kuno kwamuri, waisafanira kunyora tsamba iyi ichiuya kuno kuzotsigira izvizvi. Waifanira kuti nditaure kufonera ini wachitaura kuti ishe pakapaine urongwa uhu neuhu neuhu tichionesana saishe. Zvino apa wanenge wakutotamba futi nani mugiraundi Mangu. Andiri kutanya chakamire ishe akanyora tsamba iyi anogona kutomira achitaura kuti awa wane zvawakabvisa kuti watenderwe kuti waise makuwa pavari kuisa, asi ndachifunga kuti nekutoti makuwa apo hawana kusuma zvinofanirwa kuitwa
vangu vachitoti zvingoite ndezvekuti kana tichitendera kuti munhu ane zvaanobvisa kuti atopiwe yadhi yake ava uchitobvisa zvokuti wachitopiwe, nekuti pane umbo pane kakutaura kekuti vari kuti wakatenderwa naishe ngaripo, ende ishe uyu akutaura anogona kumira zvachiti wakapiwa zvaivanhu vange wakatopiwa panguva iyoyo, nekuti ari kutaurwa wacho akafa. Saka zvakadii kuti ivo vachingoriite zvinofanirwa kuita, kana vachitenderwa otenderwa, kana zvichimira zvobva zvangomira zvoendwa marecord books tonyora. Right. Naui kuzoredziva inini ndandiri kufunga kuti pandanzwa zviri kutsanangurwa naisha wangu vari kutaura wati nyaya iyoyi yekuzoguma maane mvumo yekuigana panzvimbo yemunenge makumbira inongoiswa chidhindo chete kana yasvika mudare ramambo, ndio munogera vanhu vachimvumo iyi. Saka naizvozvo ndaida kubatsirana nababa vangu avo vari pamberi pedare kuti dai ndirini ivo ndingadai ndisasakakavari nedare rino nemhosva yekuti even ivavavo vanyora tsamba avo havasiri mudare ramambo, saka havana simba. Recommendation yavanoisa yese inenge ichitondoshoropodza nedare rababa vavo. Saka munhu wekutoti pamwe baba vachatozomuraidza vari tirikura pane maitiro ako handari, asi ava dai ndiri ninini ndingadai ndochiti yakapotseka dzimba takafamba neakatinyepera kuti ndini mutungamiri, zvetaziva pameso penyu kuti ndo panobva mvumo tauya takatadza tiregerereiwo muchikumbira manje nzira yange iri kuvhurwa. Baba vaedza chaizvo ishawo kuti vavhure pfungwa dzevavo kuvaonesa kuti zvinonzi kuti uzopuwe mvumo, ndipo angadai vabva vamhanyira kuti isusu takatozviringidza kumashure asi tazviona asi mudare rino mochindokochekera pasi paishe ava vari kunyunyuta ndiwo kutungamirirai nzira yekuenda kuna baba wavo kuna mambo kuti mhuri yakapotsa ngatichivabatsirei takadai. But mukaita mangange muchitsigirana nemumwe mukoma kana munin'ina ari kurwirwawo ushe naisha aripo, zvinoguma zvari kugumbura baba wacho anoendiwo mambo. Ndo zvinangofungawo naui toimboimisa pazuva ranhasi todaidza ishe Chitsike wanyora wachitsigira naui wabvunze kuti on whose authority yamakagiranda zvinhu izvozvo, so that wadi nekuti hawana mhosva vari kutaura kuti takapuhwa nani naishe. Saka ishe Chitsike wachibva wanyora tsamba yekutsigira kuti aiwa nini ndini ndakazviita, saka taakupospora nyaya iyi youya panext court date monzwa kuti clerk tiri kusangana rini musi wa15 moya musi wa15 ishe modzoka imi modzoka mabharani odaidza ishe Chitsike kuti wazotipe nhoroondo kuti wakapuhwa authority nani, nekuti ndio wakapa authority avo vanenge vari kuteedza zvawakapuhwa nani naishe anga aripo panguva iyoyo. Asi pamusoro ekaisha ndakandoda kuti ndikumbire kwamuri nezwi reuno ishe Chitsike kuitawo kwekusaziva, nekuti zvatinongoziva ndezvekuti ishe kana tingakumbirwa musawapindurira pamwe iwo wane kuziya kwawo. Asi dai wakasvitsa kwamuri zvinova zvataurwa wasvitsa netsamba kuti ndini ndakapa chii authority. Saka vanodzoka musi wa8 modzoka musi wa8 tinzwe ishe Chitsike kuti wakapa order iyo wari kubva panani, nekuti tine madzishe vari kuzviitwa namambo. Saka vari ngowapa chii vari mambo, ende ishe Chitsike vari kuzviti mambo vari ikoko vachizviti pasi pe ishe Chitsike wanyora tsamba inoyi wari kungotsigira kuti vanhu ava vakatenderana nababa munini wavo wachiri kutonga, kwete iye aripo vari kunzi iverenge tsamba iyo vagondo vana baba wavo vakauya vachikumbira kuti tiri kudawo pekuisa vanhu vedu
wakatenderana nababa munini wangu wakaliso chitsike wachiri kutonga wasati wafa. Ndizvozvoka zvichirova kuti iyo anozviziva yanga iri tsika yavo yekuti vari kutoti madzishe vari kupa zvitsero. Saka ndo zvacho zvatinoda kuti tinzwisise kuti vari kunyora vachitotsigira kuti tinozviita. Ndo zvacho zvatinoda kuti tinzwe kana zvichiitika, kana uri musiko uri kureba udi uvha waguru. Saka tinoda kuti tiwanzwe kuti wakapa sei oda iyo uye wanopa sei oda iyo iwo ari madzishe. So that tisadi awa tozovatora nekuti ishe akasvika achiwamisa waanoziva kuti ndo ishe apo. Tinenge tichizoona kuti right nyaya yavo ingazenge yaakureruka nekuti pana ishe akawapa oda iyo, asi kuti tingati hawana mhosva nekuti wakataurirwa naishe aripo kuti aiwa. But iwo saishe vanokwanisa kunge wakavafonera kana kuti wakatotaura kuti aiwa endererai mberi makasobvumirwa kare. Handiti iyo inhau yekuti takatopa kuti endererai mberi takatosobvumirana kare. Saka ndo zvinofanira kuramba zvichiitika. Saka todzoka musi wa8 tipedzise nyaya iyo. Ngatisimukire kutenda.